Chibva pano padare ndakati endai nemwana uyo anoongororwa kuti haana chirwere ere pamusoro pekunga ari kuitwa mukadzi nevarume. Uku ndo kwakazi apa hapaiti apa kuti timupe bhuku uyo vakazosiyiwa futi asi uyo wakatestwa apa pakazi hatiti kuti tipewo nhungu bhuku ba mari zauzi chikonzero chiri ari tokugadzirise mune zvakanaka mumwe mako usadaro ba nyara seruka usatamba nekuti hey amasondo matatu techindouya pari pamusana pako iwo usikugadzirisika sati kutaura kuti nhasi chibviro nyatsotaura changamiro changamire muri kudedza nyo ndigadzirisa asi ndiri kungotaura hangu pamberi pedare kuti zvindibve asi inini handisi kuda. Ndiri kukumbirawo pamberi penyu changamire kuti handisenzi handina pendinonyatsa kuti ndingakwanisa kuwana mari asi mari yandinotowana ndinotoponawo nekutotiwo ndikarimawo zvimadomasi zvangu ndotengesa ndoonawo mari ndouyawo nemari iya ndinonga ndadini ndawana. Iyi mari zhinji yacho ndakatoita yokukwereta vemhuri yangu chaiyo chaiyo vakandiramba vakanditaurira kuti iyi imhaka yako wakaita zvinhu zvako wega asi handiziviwo kuti dambudziko rakapindawo mukati meupenyu hwangu rakamira sei. Ndiri kukumbirawo kwemuri kuti mari ndinotsvaga asi ndaikumbirawo kuti ndikwanise kubata $300 kana $100 pendiri panapa kudai zviri kundinetsa. Chibva pano padare ndakati endai nemwana uyo anoongororwa kuti haana chirwere ere pamusoro pekunga ari kuitwa mukadzi nevarume. Mari zvawo ndo ndiri kudai kwa mauya nawo ere mainitendo iyi masiyomba mwechiti muri kuendera uku ndo kwakazi apa hapaiti apa kuti timupe bhuku uyo vakazosiyiwa futi asi uyo wakatestwa apa pakazi hatiti kuti tipewo nhungu bhuku ba mari zauzi chikonzero chiri chei aizvanga zvagara zviriko kudhara utori nacho chirwere alright uyu wakazara uyo ndio wakatestwa alright yakanaka ndizvo here zvotaurwa uyu Matusa ko Chabodo tichitaura panapa isu pemunenge muchiita zvinhu zvenyu tinenge tisiripo pa tinenge tichida kuti mukataurisa vari kunze uko ndo vanoziva nyaya dzenyu tobatsirana tosangana pakati handitika right. Chetinoda kutanga kutaura ngechekuti kana imi makabatwa muni nechirwere imimi pane munhu asina kubatwa uyu ndinopa futi gap of 3 months aenda anoteswa futi tiri kuwirirana. Akabatwa aine chirwere uyu tichatangira ipo panyaya chirwere kumafekita kwamunenge makaita iyo baterekei mwauya ere nezviro zvangu mukoma mwauya ere nezviro zvangu mwauya nazvo mwauya mwakabata pakadini ndauya ndakabata $65 $65 iri yenyu iri mari yekuti $50 ndiri kupedzise bhairi ndakabatira imwe $15 yacho imari yekuti nditange kutopinde kumhosva yangu yekwava kupita. Okay. Ko imwimwe handine $40 ne $10 transport kuita $50 changamire ndaikumbirawo kuti munhu ataurye zvinozikangana ndauya ndine $40 ndauya ndine $40 ne $10 ndakabatirwa yetransport yalastima pakaipa imbotaurawo nawo Chabodo moya mwine mari ndine $40 alright $10 kutaura kwenyuka munofanira kuti gaga dare nini ndaikumbirawo ndamboya ndine apa ndeti asi nditarisire pamberi apo kuti ndiri kuuya kwaona
munhu auye kuwa kutaura kuti uri kusiye zvarakadini ndizvo zvitaurire mwega akona kuti ndikutaurirei ndauya ndimbone $40 saka ndinochikumbire kuti ndikuya mbosaka zvimwe yacho ndamboya ndimbone $40 ne$10 yakabviswa ndiheadman yetransport yetakapane kwagobito patakabva panapa ndiye ndauya nayo kuite $50 yes pamwe chete inini chendoda kwamuri varumeka asi da kuti ndikunyengerere ngoti ndikakunyengerera ka mucharamba muchiita kubva pekutanga ka ndiri kuona sekunga tiri kunyengererana imimi kwamuri last time ndakakutaura kuti mukasaya makarongeka ndiri kuuya kogura nzvimbo yekuti mubhadhare vanhu vekwagopito watengese nzvimbo iyoyo kana kuisa umwe munhu wekwagopito ipapo pamusoro pemhosva makapara takawirirana kaivo papo makuya makandibatira $10 yamauya naye imimi ngeyangu kuno $10 ayo onini une gwai ka gwai rakazi mari $100 saka wabvise mari pagwai $40 pagwai chigaro kaziva kuti ndabvise $40 pagwai wasarwa nemari $60 pagwai kwaonini masara nemari akusaipane chechena ndaendezavo kwakupita kusana mwana chiro asi unofunga kuti anofara ndizviri haasi kufara hazvichatofadzi pamari dziri kupera dzatowanda munonga muri kutodherera idare riri pano kubve harare kwaita risi kudherera arume munafunga arume nzvimbo yataurwa munopindirana nazvo nzvimbo yataurwa ndichangamiri natsayodayisa ngenda kuti nyaya yenzvimbo munomira bhijana sabhuku yenyu ndakamutaura uchanga ari pano anofarwa kunge ari kuuya sabhuku yenyu anofarwa kuti aende anopa nzvimbo inoenderana ne$900 andakauchaja mombe 3 pamhosva mwakapara kuna vanokwa kupito inoenderana ne$900 kana kuti ne1000 pekuti munhu akati ndiri kupaita mari yakati munhu unosununguka kubhadhara panzvimbo iyo muri nasonezwa vanokwa kupito uyu tobva taziva kuti nemumwe makumurana ndausara ndakadzipana naye kudaro kwangu kuno kuti apedzise mari yangu yechikwereti changu Matutsa zvemwakanga muri kuita makanga musiri kutumwa handiti apa ndo pemwakotadze kubhadhara ndakupai ma-terms and conditions next date rangu redare ndinoda kuti undunzire mari yevanhu izvozvi petiri kuita next date rangu redare vari kuuya vachisainirana mubhuku maererano nenzvimbo ichapa awo pamusoro pemhosva yakapara wachisainirana munomu wachiva wachisainirana futi mari yoshangaoya nayo chikwereti chavo vanhu avo next date rangu redare that is the last day yekuti ndinekwanise kuva nichiwaona mudare munomu wachiya kutongwa nenini munomu tichipedza ipopo ziva kuti tine nguva yatichati tichada futi maexpenses mari yavo yedare inofanirwa kuti ibhadharwe ndimwe maexpenses avo ekufamba netsoka yekukwira makombe chiya kuno vachikanganisika mabasa avo aida kuita kumadzimba kwavo ndimwe muchange muri responsible nepamusana pekuti ndimwe akonzeresa da musimu akadaro adzawaisa vanhu vari kutoita mabasa avo apa mutaona kunge tikupwere uyo murume uyu usatora advantage yekuti haana kumira mushe mabhureni dzake kana musikadi kukwasana naye regerai kana muchida kukwasana naye kwasana naye asi musiye nemhuri yake varume vakatsvinda semimi kwakuende koputsa imba yemwana uyo neuyo mwegawo pemwanga muri kuzviita mwanga muri kumbozviita muchiti muri kuitei zvakuremere kumusoro setsvimboka hadzisi mhepo anumwe akataura kudai uyu mwana uyu urikutobve harare kutomirire kudo izvozvi zvikutoite zvokwerete mari kubve harare kuuye kundoti amirire nyaya ati papaipa zvendiri kumutaurira pana parumeka dai muri vamwe vanhu teedzere zvendiri kumutaurira pana
ozvindakamirirwawo kuna akuru kumusoro. Nyanyi imwe yakarengwa nemambozimunyami akatoseka kumba kwake kuti ndo zvendinazvo kuno, which means kuti uri kutozviziva kuti nyaya ndakaibata, saka ndifana kutora nguva yakareba nayo. Munhu uchinge wapare mhosva ukoti unopiwe murango wekuti chopu chopu kana watsvaka faindi. Dai kuri kuti kukoti musakatsvaka faindi musakabhadhara bai munhu. Chiri nani ngechipi kupinda mukati nekubhadhara faindi? Iyo kukoti ndakamirirwa futi. Kuonekwa kuti mwabhadhara ere miripo yenyu. Kana musina kubhadhara miripo yenyu, I will be in for it. Pamusoro penyaya yenyu kuti ndakaichengetere chii? Indakupai mirango inoenderana nemhosva yamwakapara pachanhu chedu kuti munhu asununguke wamwakanyengera mukadzi wake. Mwana asununguke wamwakanyenga asina kukwana pfungwa dzake. Anditi imwe akwenda kokundikana. Last day rangu nemimi next week pendikuita dare rangu uyai mwakarongeka tovharira nemabhuku edu, uyai mwakarongeka imwimwi sabhuku atoona nzvimbo yemuri kupa nhau, wapei nzvimbo inotofadza. Ndikaona zvanetsa panyaya nzvimbo yesabhuku ari kukundikana kuigadzirisa, ndiri kuuya kogura ndega. Ende pechazogura pacho panokurwadzai. Asi ndiri kuzviitira pakuti tiri vanhu vamwe chete, mwakapara mhosva mwakapara, zvisinei chibvumai mhosva yamwakapara, ripai zvinhu zviperi. Handiti mbhadhare mari dzenyu kunoku, musainawo mabhuku angu. Chekutaura handina hangu chakanyanyokura, asi ndinondode kuti ndiwedzerei pane pamataura. Varume Matutsa newo Chabodo, muri kude kuedze kuzvidza kana kunga muri kurambe zviri kutaurwa naChangamire kuti titaurirane pachivanhu. Kana musikakwanisi babvira anyatsotaura kuti ano Changamire imimi chimbobudai mukati mazvo timboitamba tega. Muchiitamba yenyu mega muri kunze muzongoona henyu kuti maita sei, because ndiri kuona unga muri kuzvidzira, especially Chabodo. Pagwayi ungaunze $40. Wanenge yakareba sei wechatende makotsi akafanana naye, wachitadza kubvisa $100 yegwayi. Kutaura kuti uri kutopima kwakuona kuti pfungwa dzaChangamire ari kuite zvotinyengera, saka ndofunga ari kunditya. Haasi kutya, ari kutokugadzirise mune zvakanaka mumwe mako. Usadaro ba nyara seruka, usatamba nekuti mari amasodo matatu techindouya pari pamusana pako iwo usi kugadzirisika. Saka tiri kutaura kuti nhasi chibviro nyatsotaura Changamire muri kudedza nyo ndigadzirisa, asi ndiri kungotaura hangu pamberi pedare kuti zvindibve, asi inini handisi kuda. Ubva wanyatsokuzivikanwa, because paatauri kuti chakupai zuva uchazova hewine $10, achati kudini manje nenguva inonge yazopedzwa yese zvichidai nekudai. No, kana tiri mudare rechivanhu ngatize kuite zvinonge zviri nani. Usafunge kuti vanhu vese kana kuti pfungwa chaidzo kuti panyatsokufambwe pamberi nedare. Handokwanisa kundoonawo kuyo kungojurirwa mapurisa wakangogara. But Changamire asi kudizvo ari kuti tigadzirisane pachanhu. Musi watakatozvizwa takagumbuke kusvike pekupedzisira, because sezvataurwa vakauraye mwana musho mwana kunyange mabhurangeti amakazitenga acho makatenga ari mabhurangeti amakafuka. Kwakuya $40 pamberi paChangamire pamusoro pe$100 amana ngati nyari. Mashoko angu ekupedzisira kutaura nemimi pari kupuwe zuva naChangamire apa, ndiri kukumbire kuti edzai zviri nani, because muchazoti pamwe Changamire wacho hazwisisi, pamwe anhu ekwagopita hazwisisi. Kuzwisisa kwakapfurikidze mwero stereke. Hapana pamakambotoona tichishote kwatenda, futi hapana pamakambotoona tichipikisa. Hatisi kupikisa zvotaurwa naChangamire, asi imi ndimurotadze kunyara mazvita Changamire. Pamusoro weChangamire, inini ndine dambudziko guru. Zvechokwadi mhosva yakaparika mudare muno. Ndiri kukumbirawo pamberi penyu Changamire kuti handisenzi, handina pendinonyatsa kuti ndingakwanisa kuwana mari, asi mari yandinotowana ndinotoponawo nekutotiwo ndikarimawo zvimadomasi zvangu ndotengesa ndoonawo mari, ndouyawo nemari iya ndinonga ndadini ndawana. Iyi mari zhinji yacho ndakatoita yokukwereta. Vemhuri yangu chaiyo vakandiramba vakanditaurira kuti iyi imhaka yako, wakaita zvinhu zvako wega. Asi handiziviwo kuti dambudziko rakapindawo mukati meupenyu hwangu
rakamira sei. Ndiri kukumbirawo kwemuri kuti mari ndinotsvaga, asi ndaikumbirawo kuti ndikwanise kubata $300 kana $100 pendiri panapa kudai, zviri kundinetsa. Ndiri kukumbirawo veruzhinji, hama dziri pano nedare, naishe Mambo Jesu. Ndiri kukumbirawo nguva yekuti ndiende kunotsvagawo kuti ndingaonawo ere mari inobatika yekuti ndipowo vanhu vekwagupito avo. Hauna mombe ere kumba kwako? Mombe dzangu dzese dzakapera ngechirwere nembudzi. Hello? ndadi kuise poni na iri kuramba wazwa iri kuti ngiri handi kudherere dareba ndiye iri kuda kudherere dareba ndiye iri kudherere dareba enda muzi kunasa makashaisha handitika uyu ataura zvaainazvo kuti nini tawirirana panapa NaMatutsa kuti naChabodo kuti munoya mupangidze munhu unonge achida nzvimbo pobva paita square pazvinhu zvake. Saka iwo uri kuti iwo tokupe nguva yekuti uende kutsvake basa uzoriona uzobhadhare mari unoona zvichiite pane mhosva yakapara musha wamunhu makaputsa ende hamuzi kutumwa ngemunhu makatsarudza kuti ndori kuende kobate mukadzi womunhu mukatobata mukaite zvamakaita. Hatizivi kuti makaita kangani, pamwe ane nguva yakatoreba mwechindodanana. Yakandopfekera chibva komora. Saka ndio matauriro akaita. Saka aiwa ungaona hapana cheunacho bhato wekurumura. Inandiriponangu mapfauro ari kutaura zvinosvika dio wakagara wakarespekta murume wokubva kurudaro zvaka usikazosvika pakudaro ba ndakupfa kuenda kune mukadzi wemunhu kwakaita mapfauro aita kuteerera kudaro ka dokadaro manje zvisikazosvika pakudaro ma zvinozva kuchiona kuti wamukati mwenyaya manje zvinozva kuchirema manje pamusoro iyi ndinoda kuti tibatsirane nemurume uri panapa uyu kwambe shanje kugwinya ikaindite zvokusimuka ndikwedzi kutaura kuti kwambe shanje kudini kugwinya kusvike pakuvhure zipi yako kudai so handitika jamburutu wako iwewe opinde muna Georgina kudai so handitika kungoitozvitemba kuti kuya kwemhosva kana kudindika I will be ready for everything. Saka ndondibatsire murume wendichiti Headman Chigodora uyu tikamutarisa mwana mudiki stereki asi zviri pari zvikuru musava nekamweke kude kuka kudherera kana kude kushora. Mina ndipedzi ndinoda kukubatsirai ndechiti nyaya iyi ikaende kumapurisa iyi muri kwende kuma 50 kana 18 years mujeri papabata kwende kopangure munhu wari kurwara ake muri kuzvipengera uyu kwakupangura muchite zvokutochinjana. Last time pakitakanga tiri panapa painzi makape murume uyo doro kuti adhakwe muchite zvekuchinjana manje wada mbomira uzwe murume usamhanya bakateramira ndiri kwedze kutaura kuti zvamakaita makakanganisa. Saka iwewe manje hauna right be kutaura kuti handisenzi ndorarama ngekutengese matimati poimbovhure zipi yako iwewe yazi mwe mweya kendiwa ngondibata ngatisanyepere mweya bavarume arume itai chanhu chinoitwa murume uri apo watore chikuru sekuru angopira nemhanza ari apo wawo atore zvikuru kuti arume kamusadzaraba zvomuri kuita musadherera endai motsvake mari maparidze musha wamunhu arume itai anhu akuru imi chimwe chiroka taura chawinacho mudare kana iri stand woti ndine stand yogurwa zvokavhana inini handina stand ndeyana baba ende hapana mwana wakambobvumirwa kuti unotengese stand. Inini handina simba iroro asi inini hangu ndoti mhosva yangu iyi ndaikumbirawo kuti ndipindewo mukati mesango ndichitsvakawo mari kuti ndiripire mhosva yandakapara. taimbokumbira mumozi kuti zvisho haana mombe here murume mombe haana zvafanana nezvataurika apa izvi stendi yemurume uyu kuti paine unonga echida wachoka matsanza umwe munhu haatopatengi tinode chokwadi chekutaura handizve
wozi ukati ndine stendi yakakura iwo uine apo neapo pochasara napo nepochaise munhu panobvepi dudzai chokwadi akomana kugarisana ukama zvinododudze chi chokwadi zvisikakuririki tobva tataura kuti hazvikuririki zvinokuririka tozvitaura kuti zvinokuririka saka mwazwa Mr. Nyambunga ari kutaura ichokwadi ichi kubvise zipi kushinga asi kubvisire mwana wakadai zvakaoma regerai nditaure nemi ndichidai zvarume mawatsvagire enyu handazi mawanire enyu handazi chandiroda pano musi wa20 next date rangu redare ndoda kuti muye nemuripo wana ndovhara mabhuku angu panyaya iyi chete iwo uri ndawacho nenzvimbo yori kutaura iwowo ndo iri kuzitsanza iwo akandogarawo ngetsuro ipopo kuti kavhurumuswa nemhuka mangwani aizikane peri korara wakuende ko panoita right zvandiri kuchichida manje chimira uchizwa ndoda kukupa nguva unitsvagiro mari inokwanota $40 yangu yetsoka ikuyeyo ne$10 yasabhuku ikuye panzvimbo ipopo wogura ndichiona handichatumi munhu inini ndiri kuyepo ndione poruda kopa mwana eno kana pasingaiti ndova ndaidhivheta ndova ndaita police case wakoberekesa wachituna mwaudhozwa mwese unoiona rini mari iyoyo $50 handitofambi mahara ndaurai tizwe nyaya dzakawanda ndakutokumbirawo zve kana zvinhu zve2 weeks zvima zve2 weeks 2 weeks tokumbira dzakawandisa pa2 weeks iyo papo ndonga chida kutoya kuno kuchipa judgment yangu kuno pa2 weeks iyo zvezvo ndonga ndichida kutoya kutopa judgment kuno kunyaya ndokumura mudare mangu ndiri kuya kunosaradi 10 o'clock unenge ndosvike panzvimbo mari iyo inenge iripo sabhuku unonga aripo ndichamufonera chikara wopa vanhu nzvimbo yawawo imi vanhu vekagopito ingai muri panzvimbo musi weSaturday na 10 o'clock I will be there chinenge chabudayo papo totamba nacho tiri kuwirirana iwe shamwari matsvakire ako handazi next date rangu redare uya nemari yangu panapa ndipa anhu yamari dzavo usairi kwangu tapedzerana